Tiverengerwe kubhuku ya Matthew chapter number 13 kubva pa 31 kusvika pa 43. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Udza mumwe munhu ari padhuze newe kuti kune nyasha dzinosimudza vanhu. Tsokorora kuti kune nyasha dzinosimudza vanhu. Hallelujah. Matthew chapter 13 verse 31. He told them another parable. The kingdom of heaven is like a mustard seed, which a man took and planted in his field. Though it is the smallest of all seeds, yet when it grows, it is the largest of garden plants and becomes a tree, so that the birds come and perch in its branches. He told them still another parable. The kingdom of heaven is like yeast that a woman took and mixed into about 60 pounds of flour until it worked all through the dough. Kuti shiri dzekudenga dzinouya dzichigara pamativi awo. Yes. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri. You know, with wisdom and revelation from God, a seed, ukatarisa a land inodyarwa seed becomes the most prominent thing that is in the field. When you plant a seed, you first clear everything. You leave the ground bare. And when you plant a seed, it only needs someone who knows kuti padyarwe. Because panita se pasina chin. A seed painodyarwa ine ma characteristics aisingachinji. Seed yawadyara ndo inomera aizochinji move. Saka life ya unorarama iwewe should not be a surprise. It should be an output of your input. Can I repeat this? So people who are inputting rags, they reap what? Rags. People who are inputting anger, they will reap anger. If you are quick to accuse, you also reap accusations. One thing that I like about Mwari vachitaura mustard seed, varikuti a seed starts very small. Pairi kunodyarwa ichikura, shiri dzedenga nevanhu vanozoya vachigara apo, but it starts small. Kune vanhu vari muno vakakanganiswa nechinhu chinonzi miracle. Kune vanhu vari kufunga kuti a miracle is when you get suitcases of US dollars coming to you. A miracle comes when you start to think about it. When you start to think about it, you start to attract it. When Peter walked on water, he started thinking about it and he asked for it. So a seed, the power of a seed, when it grows, it multiplies. There's nothing that you seed and you repeat the same. Every seed that goes under the ground, it has a transformation. You doesn't repeat. A seed has to die for it to germinate. Ndaizvifunga ndikati, why ma blacks? Now we have so many professors, we have so many technocrats that are black, we have so many professionals that are black, which is our color. But why do we remain poor? The seed yatakadyara iri matiri in terms of culture and output inodominate kwa nechinhu chinonzi jealous. The seed of jealous multiplies quicker. Munoziva kuti izvezvizvi tikatora either musingo kana munhu abva mumukuku akatanga kuita zvinhu, we don't clap hands for them. Even in Nerera, tinotenda kuti
aromba kana kuti ari kuitirwa, hatina inonzi support structure of a seed. We have so many. Munoziva kuti Murungu akafoma a coffee shop. He has planted. All people come and drink coffee there, supporting the business. Imimi wanyabadza mukafoma a business, tinotaurira vanhu kuti tea yacho inoshata, hatiuyi ikoko. Can I repeat this? Tinotaurira vanhu kuti tea professor inoshata, ndakaendako yaivava, even ndisina kuuyako. What has killed us so much, pama seeds, mukatasa, now we are planting my seeds of joy, seeds of school. Even vana vedu chaivo, patiri kuti is a seed. Ukabereka mwana, anouya asina chaanogona. Izvozvi tina munesuishe, tina Dalini. Mukatarisa paari izvezvi, haana chaanobata, haana chaanogona, haagoni kana kusimudza ruoko rwake. But if we nurse them, feed them, change their diapers, with the time they start to make movements. With the time they start to walk. With the time they graduate from a diaper. With the time they graduate, now they are using a bathroom. Now school, they grow. Why? It's a seed. Paino growa ari mwana, tinotarisira kuti anokurawo, ororawo, oita vamwe vana, they've germinated and grown. But why is our community not prospering? The seed of jealousy is so much. We don't give confidence in our seed. In actual fact, we plant weeds along other people's seeds. Ndinogara nchara na wamasuka ndikati kana ndichazobva paRuda Port Assembly, munhu achatondikadabura panapa is a fellow pastor or is a board member or is an armor bearer. Why? Anongokugadzirira nyaya. Paunenge uchiita zvakanaka, hapana anonyora article achisa mupepa. Asi paanofungidzira kuti awana mukana to strike, they strike. Why? Vana vaMwari, I want to teach you this. If you have a seed that you are planting, nurse the seed. Even iwewe semunhu ukazvitora as a seed, kuti I'm a child of someone, I need to have fruits, and to bear fruit and to expand. You start to see yourself as someone with capacity to do something, not as someone born to lie idle. Tine vana vakawanda vari kuSunday school, tine vana vakawanda ma-teenagers. You see kuti the person who normally kills the confidence of our children, it's us parents. Why? Ukaona mwana wemumwe achifamba nemumwe, instead yokuti ufunge kuti vari kuita homework, unofamba uchiti vari kudanana. Hauna evidence, hauna chavaona. If any one of us can see people around us as a seed, kuti everyone has to bear fruit, everyone has to grow, everyone has to have branches, everyone has to expand. Just as a mustard seed, that is the kingdom of God. It starts small without capacity, but if given time, it will grow like a big tree with the branches to assist someone. If you look at your children like a seed, then you are going somewhere. Munoziva kuti mweya wejealous wauraya even mafamilies. Ndakaudza mwe munhu auya kuzondibatsira. Kanzi mfundisi, ndakafarira testimony yenyu. Uye ndinofarira pamunoti tiendese vana vemadzikoma nevana vehanzvadzi kuchikoro. But inini ndikaendesa mwana wehanzvadzi akapedza form 4, ndinomumanikidza kuenda kupoli kuti wangu azoende kuuniversity, because handingati ndindabvisa mari vana vacho ufanana. Can you hear the type of thinking? Ini ndindabvisa mari, asi handingazotendera kuti ini ndine mari ndochikudza mwana wemunhu asina mari. What can you pick with that kind of character? It's a character that is jealous. It's a character that kills. It's a character that does not help in good faith. Can I repeat this? The truth is,
iwe ukaendesa vana kuchikoro, pamwe vako vanokundwa neava vasiri vako. But can I tell you the secret of life? And can I give you revelation? Rega kushanda uchiti mwana wangu ngaazodzidza kuchikoro kuti ashande. Shanda uchiti kana ndikashanda inini ndashandira dzinza rese, vana vangu they must just eat what I have worked, and they must build. Do you know kuti also that is what is the problem with us? Unoita teacher, wobva wadzidzisa mwana wako oita teacher. Does that seed grow? Iwe ukadyara 1 munze yechibage, yobva yakura roita zishanga zihombe, roproduce another 1 grain of maize. Is that a seed? So why are people becoming jealous? They don't think that they can produce more than food. They think they can only produce up to food. Aya mabhonzo ekutenda ndambotaura nemagwenjere rinonzikana nemunhu wese irani washoma vari kufamba nini. Why? You know, I was saying to myself one day, I need to work so that kunashe nangana shanon. They only work to sustain what is there. Not, you see what I'm saying? Because if I can create 500 million, vana vangu vakangogona kungoverenga chete, my interest anobuda pa capital of 500 million, it's good enough for them kuti vangogona kuverenga chete nekungo attenda ma board meeting nekungo verenga ma report vachitamba hawo golf. Do you know that a blessing can grow to that level? I want to ask you, mwana wa Bill Gates anda kushanda chi? What does he want to do? Ada utenga imba ipi, because zimba dzese vakatenga. You just need the knowledge to read the reports. Nekutreka machi my investments. Zvindinomono kuti atorasika so. Naende kutaura zvechingwa cheku-sunshine ndo paanyatsonzoti Jesu vari pano, mufundisi vari kuparidza kuti kuchi-sunshine kune chingwa chinopisa. Obva wanzwa kuti pamwe pacho pfungwa dzako ngadzimborasika dziende palevel isiri yevazhinji. A seed, even if you perceive your child as a seed, kuti okay, if I plant, inini I'm a grain of maize. If my child grows and become a maize cob, how many grains does a maize cob has? 1. And you see, 1 maize grain can produce a maize plant with 2 or 3 maize cobs. How many grains comes from there? Pamepachoka, as a many thinketh, so he is. Ukataka kuona vana vako vachistretch, vachita something, you attract that grace upon them. But if you see them as a repetition of yourself, pane statement yandino yandakavenga kusvika pekupedzisira yekuti makagara pasofa unoudza mwana kuti chengetedzai zvinhu izvi muchazozvishandisa kana ndafa, tozvishandisirei kana wafa, iwe ndiwe muridzi wazvo, kana wafa toshandisawo zvedu. Chengetedzai motikari. Iwe, a car has a 5 years lifespan, 10 years, 15 years yapera. Mota yandiri kudrive ndikaisira kunashe nhasi, nguva yaanozokura kuda kuita driver inenge yakufanira kuenda kuarchives. Kunashe is a seed, not a plant. He has to grow and make domination of his own territory, not to repeat my territory, not to live my life, but it's a seed. I'm only looking after it to germinate and to expand. Yo, I am a bonzo. What is a seed? A seed multiplies, a seed conquers, and a seed stretches. Kunamata kwedu isusu sevanhu ngakukure like a seed, must have fruit. Ndaimbozvifunga ndikati kana Mwari vakatigonera vakatipa nyasha dzekurarama kusvika pa90, mwana wangu akadzokurura my life, is it an upgrade? Why should they not do better? Even iwewe you are a seed, count how many branches do you have? How much influence do you have? To what an extent are you an upgrade of your parent?
Ndine vamwe vana vari kutotiburirana imba yakasiyiwa nababa. That's a weakness. Can I repeat this? That's a weakness. Apa ndakutsika magadheni evanhu. Iyozvi kune munhu ari munhu ane 40 years ari kuti inherera. Iwe nherera munhu asati asvika 20 years. Even if baba wako dai varipo waida kuti vakuitirei. Uine 40. Nherera munhu ane makore mangani? Ini zvandakaita zvimai nababa havasipo. Ndopinda mupura inoti Mwari wenherera. It doesn't make sense. A seed must grow and it must have its own roots, not only having the roots of its parent. Ndoidzokorora next. Ndichawana pandinoidzokorora. One dzakwana ndinoziva kuti kune munhu ane nzara izvezvi. Anogona kusvikana 1 aine nzara asi muchechi asingazvinzwi. Ikasvikana 1 ari muchechi anonzwa kuti mufundisi warebesa. But uda kuenda kumba kune mabhaketsi ndokoda unyatsomhanyira izvezvi. Asi kana muchiti mufundisi wanowanza ndokumbirawo 1 ambozoshanyira umwe munhu umbonyatsoona kuti chii chakachengetwa mumba memunhu. Ndopaunonyatsoona masofa akadimbuka, zvinhu zvakadimbuka, zvimabhaketi. Even bhaketi rikatsemuka munhu haana confidence yekurirasa anorinama. Unoona achipisa bepa relobels kunama bhaketi. Ndakaona mabhaketi akanama. Nzara ari chiri right rangu itakaburika diki diki. Izvezvi kuno munhu ari kutotsvaga vanonama mapoto aya kuda kunamisa poto. Muno muJoburg imwe mweya ngaikubuka. Ndikadzokera newe kumba kwawakaberekwa iwewe. Tinonoona mai vako vachidzisira mvura muchitini, chigaba chakaborwa choiswa waya. Iwe uri muno wakapfeka sutu zvawakaita izvozvo. Vanhu vazhinji havadi kuenda neni kumba kwavo because ndikaenda newe kumba kwenyu ndokutsiura pane vanhu. Izvi hatichaiti izvi. Ndakamboenda nemwe hama tasvika kumba ndikati toilet iripi? Ndamufundisi nendichitarisa vanhu ngotendererai kuseri kwemutu. Izvezvi kunotonotenderera kuseri kwemuti. Muna December muno mune mawigi ari muno. Handei kwawakaberekerwa timboona. Vanhu vati nyika yakati zii. Kungonovakisawo chitoileti. Pano kumwe kwatakazoenda Prophet kadzoka tisina kugeza. Takashaya pekugeza. Paiva netoilet 1 yekuti waibatirwa Zambia so uri mukati. Apa kwaive nemhepo maiti mukaisa chimutirai. Vanhu havadawo. Do you know kuti kana uchidaona kuti vanhu vanorarama sei usavaone vageza kuchechi. Hatidzokerei kumba. Unotarisa gumbezi pari kurara munhu ndopaunoona kuti Mwari kana vachidzi vanochengeta vanhu kuzvirwere. Chokwadi Mwari vari kuchengeta vanhu. Dai vanhu vaigara vaine flu. Gumbezi so. Unofuka dog blanket. Vamoyo. Timbo youth muri kwere. Titange here kutanga mangwana tichifamba tichidya tichipinda mudzimba tichikushanyirai. Takambozoenda kune imwe youth namamufundisi akaramba kuti tipinde mumba make. Not today. Tiati tinokupai nguva yekutsvaira zvikanzi mudhara zvapinde. Akaramba unyatsonoti mwana aramba. Asi ukamuona ari kunoku akachena. Chimbotarisa munhu ari padhuze kuti hanzi namudhara hande tinochinja malevels. Kuti vanhu vatiitire zvakadini? Zvakanaka. A seed. Alright, ndoda kuti tisvike panguva yekunamata.
ndigopedzisa semoni yangu 1 dzakwana. Tatora nguva yakareba tichimba nekunamata, which was good for us. Ndosvika panguva yekunamata nekupa, it's month end. Tichada kuzonamatira as board members nemaleaders zvipo zvedu nezvegumi, but ndoda kunamatira vanhu noti vakawanda ane situation. But I'm sorry, andigoni kuzvitaura in another way. I just have to do it in this way. Ndomunamatira munhu anotambira mari kuti ndoenda basa, but mari andotambira pamwedzi aidarike 3,000. Aundipi figure. Wait, musati masimuka. Aunamatira vanhu vasingati vanotambira mari isingasvike 3,000. 1. Ndoda kunamatira vanhu anoti inini mfundisi andina chandinacho. Just be honest to me. Kuti inini mfundisi andina chandinacho. I am struggling to break something with inini andina chandinacho. Kunyanya vaya kuma 35 and above, hauna imba, hauna mota, hauna stand, ungori ne food chete, hauna anything, sofa chairo hauna. Nombona matira hama dzakadaro. Zvinogona kunge sekuti mufundisi wandinyadzisaka, but pamwe pacho uri kufunga kuti ava havasi kuona, but vanhu vari kutoziva kuti ndo zviri kuitika.